Mutungamiri wenyika yeZimbabwe odzwa mashoko makunu maudza mwoyo. Vatikuona kuti kuUK vakomana vaya vachiunzwa kunzi ngavarespecte democracy nemahuman rights nekustopa kuharasa maopposition voices. Panguva ineyo vari kuonekwa kunzi kuti vakwanise kurecognizewa aiwa in the international community pamwe chete nekunormalize marelationships nemamwe macountries. They must first solve those issues. Nsandapinda mashoko anyatsokuona kunzi aiwa UK panguva inoyi ndoiri kunyatsa kunyondora, iri kunyatsa kuexposa nekunyatsa kushow down the regime yenyika yeZimbabwe. Don't subscribe or like on the bell kuti pinda panapa because vanoposta this picture ramuri kuona rana Trevor aiwa vari kuUK panapo kudanyura chiti leading businessman in UK Mr. Mo Ibrahim says Zimbabwean government must first respect democracy, human rights and stop harassing opposition voices before asking for normalization of its relationship with the international community. Ndomashikwana mudanyurwa panguva inoyi ari kunzi aiwa kuti government yenyika yeZimbabwe ikwanise kurecognizewa pamwe chete marelationships avo akwanise kustrengthenewa. Ngavatange varesolve maissues. Takaona kuti even the first lady chaos iri kuroka aiwa pamusoro that visit yafanira kuita muno muna June yema-first ladies. Nawo dzana Blessed Mhlanga dzavainzi vakazamureleasa aiwa they want to show him down pamberi aiwa pemamwe ma-leaders, and we have seen vana Mhlanga vakabva vatoburidziwa in the likes. Zvitiko zviri kuitika zvinyatsikuonekwa kunzi vanhu vanyatsa kuzikanwa vagere munyika yeZimbabwe, the government of Zimbabwe inyatsa kuzikanwa kuti aiwa iri kuviolata angava ma-rights kana democracy. And panguva inoyi the UK iri kunyatsa kuziva kuti aiwa kuZimbabwe ndo kune nyaya. They must resolve those issues first. Noda kuti kune vamwe vanhu vari innocent vanyatswa kuonekwa kunzi havana kana mhaka but vari behind the bars nokuda kwe the regime inenge ichitya kuti aiwa those voices